Magadi askana. Tiripere magadi yo. Zero vamba. Ah, bichana bichana. Ene mwezi mngani nubi? Ene 4 months. Murizwe numudiani? Amanzi nyasha. Nyasha? Yeah. Nrubunzi kwa uta kutomo ka boys rangu. But imimi murugu makarara ni varume vaviri. Panguwa imwe chete. Mungu asha anunza? Anunza Fabian. Huh? Anunza Fabian. Fabian. Now mama, imimi mutori ne confusion kuti muridzwe numbu ndiani. But ndoku vama chusa kunogara na nyasha, ndizo? Yeah, ndizo zo. Nyonda kono ndiano kwa nsondi changeta than Fabian. Ndoka ranchukudza kuti madzimai anoda mari munoti ndonyepa. Prophet Passion vakataura kuti hanzi dai ma spiritual husbands aipa mari. Dai madzimai ese achiti ngauye hawo kuno, ngauye nekuno. Now. Munoti kudi. Ndikakuudza ivo kuti pavarume vavira wamuri kugara naye wamakatizira nyasha na Fibion hapana muridzi wenhumbu. Munoti kudi? Say prophet. Can I do some serious stuff here? Yeah. Because iko zvine zvinini ndiri kupati yandiri. Pane pati yamakaenda. Inenga mkuma naka refa. Oh my goodness. Agone kubata msoro zenu. Saka kupati kuku. Ndoko kapa numba. But prophet, pandaka rara nae panza, Akaitira papa, naka imbutra mkati prophet, so why are you mbibuwa? Withdraw method.